ndiri kufara nezviri kuitawo pamushawo yo panapa. Dzimba dzakavakwa dzikaperawo dzimba yezvinoti akugwawo neteleti yezvino gomba rakavakwawo kubva pasi. Yezvinoti akuramiwa toti ikwe slabhu yekutoti ichisumudziwa toti ichikwira toti ichitovakwa toti ipere. Ndiri kufara chaizvo nezviri kuitikawo pano zveshuwa. Ndiri kutenda hangu nezviri kuiwa pano. Akavakwa kubva muzasi chaimomo. Wamuzoplastiwi. Apa matanda ndei? Awa ndekugara concrete. Tichaura mukati. Ichandaunya kurisei. Kana izvi tinazvo bva anezira. Matanda anonogara apa. Atabvunzira. Taura tiwe pesi. Basa riri kufaya. Zvirambe zvakadaro mashomari ramba muchisapota. Zviri kuita pavagugwe apa. Manje tasara kuti utumba mutoilet. Tumba kudi kutonona. Utumba mutoilet mavo. Ugezera mutoilet mavo. Sa entrance ndeipi? Iri panapa. Alright. Sa uchaita chichache kuchipipe chokubudisa mvura. Mbuya ari kufarirawo kutekera inonzi chii? Huku yavo yakandira. Atatoona chibhaketi tayoita ndakatapa kugoya. Ichi chembe. Pada mvura panapa shamwari. Pamberi paMwari ngatiite zvekutonona zvotova nani. Nokuti pachaita kuti unongoatira basa hako rini. Kutonona kwotova nani pano pamusha. Pane munhu waida kutoita zvechemba. Todi. Kudai akakandira hayo zuro dai noda kukandirazve. Patichasukwa gogo chakaipa chiya. Pada mvura pada usmart pano. Ndataura chokwadi. Anozotanga kutsvaga mvura yekukwirira mutezo mutiyani. Saka guys ndo zviripo tiripo pando netoilet yedu yamunoona bathroom iyo. Apa toilet yedu iri kufamba. Saka pane mumwe akambekada kuti vatenge chichemba chacho kugarira. But inini personally I was against that because chinhu chacho choda kuti munhu unge uchichera mvura uchichicleana every day. Saka inini marambira ndakaita ndoziva kuti why ndakaramba nazva ndokwanisa kutaura zvakawanda asi ndinoona sokuti kutotorona mukaseko kaka anongoita sekuchikudzawo ndoku the best panapa paenvironment yedu yatiri nemhaka yekuti ichemba manje neyakuda kuti mairuva vaenda kunochera mvura vachiisuka everyday ndo vanenge vachisukira munhu wese pano. Saka ndaona sekuti chokwadi mutoro unonge uchipa mumwe munhu ine mhere babaruva unenge utori mutoro nekuti zvichaitika nezvokuti mumwe nemumwe anenge achiziva kuti handisi ndichanochera mvura yekuti ndisuke mutoilet muchemba. Chemba iyoyo ndakaenda kwakawanda kune machemba iwayo haasi nyore. Anoda munhu unochifuma achitosuka chemba iyoyo. Saka inini personally ndakaona sekuti haizonyatsi kuva hygienic panapa paenvironment yedu yatiri. Saka the best yekuti munhu ngaangotonona. Kanawo pangoita zvoitika wotora mvura wodira wongotsvatsvara because chigaba chiya yo hai ndakagara maenvironment anga akati wandei nekumwe kwataingofambawo chingoita madrop by or mastop by ekuti chinhu chiya choda mvura ende choda munhu usina usimbe kuchisuka nguva zhinji nemhaka yekuti ukasachisuka hamupindiki futi mutoilet machoni. Saka ndosaka ndaita against amene kudai maichidana baruva tiudzei tinzwe. Chinhu chakadaro machiza chatora chichemba chekugara cheche chiya changoita chichena zveblack zviriko zvimwe zvemaplastiki zvirimo pane zvekumamisha chaizvo zvakati zvekumabhura zvokuti zvinogarwa but manje izvozvo zvoda munhu unokwanisa kusuka. Nganitaure semutauro unokuti zvoda munhu unokwanisa kuzisuka nekuti munhu akapinda womutosa kuti hauna kusiya wamesera here wotora mvura kana wamesera wosuka. Zvino pano panoita challenge chotopaita challenge ipano yemvura kana sina kuchera mvura nemota kana kuti ndisina waya nebhaketi remvura togona kutoita challenge yemvura iyoyo. Saka mvura yekuzopinza mutoilet munhu anoiwanepi yekusuka chiishayiwa uyezve even usimbe hwacho hwekutoita kuti mutoilet inge ichisukwa everyday ipa pakaipa guys. Saka tiki ndo mataurira ndongoita iwayo.
ndoshaka ndokwanisa kutaura nyaya poshuwa mautaura chokwadi angoti aimbotona naye vanhu vambotumba zvizizoona kwai lucky set Vanhu vadi. yaone lucky set yangu ndakapesera kuona ichi chainoitwa paChristmas box kaichi lucky set ndizvo andoita isiriyo lucky set ndimwe nemavara Christmas box birthday box ibirthday rangu kai achirume richi iwe Chingochitora chero choga ngoda. ndobva happy birthday to you, happy birthday to me, happy birthday to me, lucky seti Christmas box wo hachisi yangu handichiurayi chifamba koindi wofamba wozvinyonyora haisi zviri sei. Saka izvozvi amanheru tanonoka kwapasina mvura, anoona nhasi handina mota yambotogwa, saka ndozvanachimanya kuti tinge tine thank you very much. Pane atipawo kamuriwo akati ndaunohlana namai ruvana nambuya pabirthday pako. Actually it's not like that, munhu handiti zvoni ndaunotenga nyama yakombozi spoiler, so I was like pane kuti ndinodya ndega birthday iyi ndikatenge huku dzangu 3 todoita zvokubika tese nemhuri yangu iyi yandiri kugara nayo mazuva ano todla tose. Saka uyi chicken yatoda kuti tiite deep fry, then toenda up pork yapadhuze. Pork iyi ndio imwe yacho ndichaifrya futi pedu, tashaya chibristed ada kubraya, then beef, then tine masnacks, hatina cake, so tisina cake ka. And also sizimene kuti time yedu payava yafamba, so what we will do is mangwana makuseni ndo patichazoita kacake cutting kedu nenyama yedu. Saka tangorara tabika chikafu chedu chiya chatoda kuti tigozodla mangwana toita happy birthday rangu. Saka I think tangoita the most simplest thing, tizongobika masupu nezvekuda kungobika mangwana, since tisiri kukwanisa kuti tiite sei tiite zvekuti tifambe tinogota chidzoka. Saka ndo zvatiri kuita mangwana makuseni. Tichazonyatsoserebhita mangwana makuseni. Hatina makenduru, tichaona plan kuti toita sei. Maybe tichatora zikenduru guru titenda George nagogo ndo vacheka huku idzi. Plus inini handisina test nhasi mukanwa nenyaya yekuti ndakarwa nekaflu, ndakainhela diesel. Saka inini nediezel handinatsowirirana, hamenoti ndo chibhoyi here kurambwa nechirungu. Saka ndakabva ndadii ndasora ndichihwa like kuruzhurwa shai appetite. So maybe mangwana makuseni ndenda kunzwawo chika kuti masikati we'll do it this, maybe makuseni kuti masikati kana patoita kuprepare kuti tinge tichiyekera tichidla for my birthday. Saka ndichavata ndabika mudhindwa wangu, chaenda kupishi flour chechi. Flour yangu iri apapo nemajarina angu, hatina hangu mukuzokwanisa kutenga mukaka pataita nekuti tibike chimudhindwa changu chekeke. Saka chakobika mudhindwa, tabika mudhindwa towataita keki, ndo keki rangu iroro. Saka pakaipa mozviona, hapatona nhasi totofamba neshoka. Tikapedza kubika apa takutotanga kufamba kuti tiende kwatovata, tofamba todzoka mangwana kwatovata. Takamirira kuti pamwe mota ikozodzoka. Yangu mota ndamboenda kumbonocheka nhasi kuti todoti vadii. Saka hanzi head casket riya racho rakatotsva rese. Saka vangu vachatarisa kuti ndiani anoenda kuHarare vakonotenga pati yacho iyoyo kubva kuHarare kuzimasvingo kwanza hamuna. Saka it means kuti Verisa achitombori ndamuona nhasi. Verisa angu akati amugujunurwa ndichida kutenda hangu nekubatsirwa kwandi kuitawo. Asi mangwana it means kuti I'm still here. Hakuna kwandinoenda kanawo mota isati yauya
chimeans kuti harikwanisa kuuploada mavhidhiyo iningori pano. Saka ndo patiri nepati yangu mangwana ndo pachamwa shampopo. Saka bye bye.